gore rino muparliament muchanakidza aiwa zvechokwadi akudyiwa rinopisa nyaya iri panapa panotwa Priska Mufumira versus maministers vari kunetsana nyaya unoziva kuti nyaya dzematongerwo enyika dzemuZimbabwe munomu hadzisi kupera zvakanaka. Nyaya iri panapa ndeyekuda so nyaya yedrought yanetsa ndo yatemesa vanhu musoro muparliament nekuti deputy minister anga auya ari kutaurawo nyaya iyi asi ari kuregedza ari kutadza kunyatsobuditsa kutseketedza nyaya semazviri ndo pakanzi dzokerai kwamabva mozouya kana manyatsorova research kozi nyaya ukaona ichiita zvekutaurwa ichitange munhu ari kutanga kukakamira bhoza kuti nyaya iyo ndeyekunyeba bhoza ari kutanga ari kufungira ari papodium akamira ipapo achitaura nyaya so ndo nyaya iripo yakazoita kuti amhanyiswe akuudzwa nzi chimbobva ipapapo. So deputy minister Dina was struggling to respond to questions on how the government was assisting drought victims. Mufumira was not happy with the way deputy minister was struggling to give clear answers and at some point getting the names of programs wrong. Below is the full text of what Honorable Mufumira said in the Senate. The issue at hand is very important, Honorable Minister. The manner in which you are answering, I believe that you need to come up with a well-researched statement to deal with the first issue, Zimvac, is what you wanted to talk about when you were mentioning Zimlac. Zimbabwe Vulnerable Assessment, it assesses the crop situation, what we planted and what we are expecting to harvest. We need information in this Senate. You must get assistance in terms of the grain situation that we have. Does it enable you to feed the rural people that you have mentioned? Further, we also want to find out the issue of distribution, which has always been problematic. What measures have you put in place to ensure that there is a smooth distribution of food to the people? As I speak, there are a lot of groanies and pleas from the areas where we came from. The list is being compiled by people from the district administrator. The people of command are 100 kilometers away and there are no social welfare offices to supervise this. Please go and sit down and come back with factual information. We do not need guesswork on the issue of the drought relief program because it is a reality. Let me also further reiterate the issue raised by Honorable Zindi in terms of urban areas, because His Excellency the President said no one and no place must be left behind, whether in the city or rural areas. So please go and get the correct information. Ndo zvakaitika muparliament, ndo mashoko akabuda kuna Priska Mufumira achiudza deputy minister Dina achitati chimbodzokerai zvenyu muno research mushe mushe nekuti nyaya iri panapa iyi iri sensitive. Haisi nyaya yekuti muuye panapa muchifungidzira. Vamwe vanhu vari kutonetse kana vari kushaya kuti vobatsirikana sei. Hakuna kana maoffices ekuti vamwe vanhu vakwanise kuassistwa kusaidwa ndobva 100 kilometers away from CBD. Saka imimi mongo ya panapa kutanga muri kukakama kutanga muri kufungidzira zvinhu. Tiri kutoda kuti tinzwisise kuti hurumende ichabatsira sei kana kuti iri kubatsira sei nyaya dzedrought dziri kuitika idzi nekuti president wenyu akataura kuti hapana munhu ari kufanirwa kunge achisara pachirongwa ichi. Imako yamuchikakamba panapa. Tiri kuda vanhu vari serious. Ndo zvakabva zvaitika zvakanzi chibva mambodzokera zvenyu kana mazofunga mazonyatsonzwisisa zvinhu zvamafambira manyatsobatanidza nyaya yenyu zvakanaka mozodzoka motaura nyaya iyo kwete kuita guesswork panyaya yakadai so. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika muri Zimbabwe muparliament.